tiwane magarden chidiridzati kutara zvinhu zvinotibatsira. Asi pasi chigare potadzwa kuti kwaimbirirwa madoro emukwerera kana kuti mvura inge ichinaya kana ichinge yaita dambudziko sezvi zvamuri kuita muno chiri kuitwa here? Ya, zviri kuitwa. Asi ngoti mazuva ano zvasiyana pasi chigare. Kuzoona nzvimbo dzimwe idzo dzaitirwa chikaranga ichecho, dzimwe nzvimbo dzadzadi dzaparadzwa. Asi muchiona zvinhu hazvisi kunyatsofamba sepasi chigare. Zvinhu zvaitwa kare mazuva ano hazvichanyatsoitwa. Vakutedza zvechirungu. Saka ndopamamuchiona kuti tiri kupinda panguva yakaoma. Nenyaya yekuti chinyakare chedu hachisanyatsokuti chitevedza nemazvo. Asi muno zvichiri kuitwa kana kuti makatongopindwa nechirungu? Tiri kuita. Zviri kuitwa. Ko matare mambo muno chiri kugara matare here kuti mambo anogara dare rake vachitonga nyaya dzinenge dzichinetsa mudunhu menyu? Tiri kuita. Dai maona masvikira amaita pano, masvika ndisipo, mafanira kutosvika ndiri pano, ndaitova padare. Ndakatobva padare chichitomhanya kunzi vanhu vaya vasvika. Vatosiya dare tomhanya pano. Asi nyaya dziri kunyanya kurumbira muno ndedzechimatare indzo, munoti dziri kunyanya kuwanda idzi? Nyaya dzinofamba nenguva. Senguva ino yekurima, nyaya dzinenge dzichingowanda ndedzekuti uyu mombe dzake dzati dzadya mumunda mangu. Kana ari nyaya yekurima. Maita basa.